chete hanzvadzi dzangu nana mbuya madzikoma angu ari muno. Ini ndinogara kuSouth Africa. Ndakangozongoudzwa kunzi musha uku baba vaisadu pavete baba. Ndati ini ndinogara kuSouth Africa, ndopandoshandira. Ndakazongoudziwawo kunzi kumusha baba vakanoisa dombo. Zvatakanga tisingazivi isusu takazongotongoudziwa ndozvaitwa nababa kumusha. Zvadaro ndokubva nanobvunzawo madzikoma angu. Mukoma wangu mukuru ariko kuSouth Africa. Wandakanobvunzawo ndikati ko mukoma ungandiudzawo here kuti chii chakaitika kumusha. Mukoma havana kundipindura. Ndikati rega ndibvunze ivo baba. Ndikati baba ndanzwa kuti makanoisa dombo pavete baba. Ngei musina kutiudza? Baba havana kundipindura. Ndikaenda kuvazukuru vana atete ndikanobvunza muzukuru. Ndikati muzukuru, kune nyaya iriko kumusha uku. Kunonzi baba pavavete pakanoiswa dombo. Hapana kana munhu mumwe chete ari kubvuma kuti akaudziwa mumhuri. Vanongoti baba vakangonoita ivo vega namai. Saka isu sevana vaSimoni zvinhu zvisina kutibata mushe, nekuti taishuvirawo kuti baba vedu tichanovagadzirira pavavete. Tatanga takwarohwa guva pagoyiwa nhumbi, asi takangomirirawo kuzoudzwa nababa zvese zvekugoyiwa nhumbi nezvekurohwa kweguva. Mapedza. Taura. Baba asati ataura, mukomana ataura. Statement ndataura ndiraona. Ndizvozvo. Baba, zvokutaura izvo chokwadi here kana kuti munokupikisa? Zvimwe ndinobvuma, zvimwe ndinopikisa. Pamusoro edare. Vana vangu ava ini ndini baba wavo. Ndofunga mapanzwa vachiti baba vakaisa dombo paguva rababa. Munhu wandakaisira dombo mukoma wangu wandinoteedzana naye. Ende kana pamusha patiri ndini baba varipo. Ava vana fanika seuyu ndikutanga kutomuonawo nhasi. Ndakamuguma pakafa baba wake. Ende baba wake vachifa achivigwa akawana baba vavigwa achitorasika pamba. Vana vasina kukurira pamusha havana kugara. Ende vana mai vakasiyana. Munhu mumwe ana mai vake. Ende vana mai vavo havana vambogara pamusha pacho. Kugara upenyu hwemukoma wangu hwese ndindaimuchengeta, ndindaimuitira zvese. Kana even achirwara ndindaimurapisa. Pakufa mukoma wavo ari kutaura anonzi Trevor Ben. Baba wavo vafa takafonerana. Mwanangu wanzwa baba vashaya. Isusu takavaisa papolisi ino mudzimai wangu. Iwone polisi wo here? Baba ndinayo polisi asi nechikwereti. Ndikati saka chikurumidza kutaura tironge tizive. Akadzoka kwandiri ipapo akazoti baba ndagadzirisa polisi yangu. Saka ini ndichirega ndiite se ndisupply coffee. Ndikati alright. Ko zvinodyiwa vanhu vachati kuta mune zvamakabata here? Hapana. Ndikaitawo chikamu changu. Ndikati vanhu vachiungana ndikabvisa mbudzi. Sorry baba, ndakukusimira paroti. Ndinoona kuti kwamakuenda kwese inenge isisiriyo statement yakataurwa papepa. Statement iri apa iri kutaura kuti makaisa guva. Ava vana venyera? Vana vangu. Vana munhu wauri kutaura ndiye here muridzi wevana? Okay.
ndizvozvo zvekuti ndakaisa ndisina kutaurira dzimwe hama asi handizvo. Ndine vavakidzani, ndine madzikoma angu ari pano ndakavataurira, even nekuchechi isi tinopinda katolika, ndakaenda kukatolika kune vakuru machechi elders ndikati ndo zvandinoda kuita. Zvikanzi aiwa zvaunoita isa dombo, kana waisa asi movhara motanga maita sei magova mbatya nekuita nyaradzo, then tozodedza mufundisi ozoita tombstone unveiling. Vana ava handina kana contact navo, handina kana phone number dzavo. Uyu namba yake akatanga kundishauda zvekuti ndogona kuburisirai maaudio ese. Iko zvino is security threat pandiri pano, because unthreatened kuti anondipfura achiti achandipedzera inini zvese nemudzimai wangu mhuri yangu achatipfura, anongosumagura futi akauya nayo. Aiwa tiri kutaura panyaya yekuti mamunga mabvunza kunzi makaisa here dombo kusina kuudza vana vechi womufiu because chechi haidarike vana kwete because vana ava ndo vakaberekwa nemunhu upi mambo. Vana ava handina contact dzavo. Fanika seuyu akatanga kundidira mabhomba ndikamubloka. Pandabvunza kuti muri kubvuma kuti makaisa musina kuudza vana. Handina matauriro andaigona kuita naye kuti ndimutaura kuti chii. Ikoko kushaya matauriro ikoko ndiko kwamunofanira kungotaura kuti ndikatadza izvi nozvikonzero zvinoverengera. Ndakatadza kuvaudza nekuti handina macontacts avo. Amwe asi vamwe vari relevant, hama dzimwe dziripo pano ndakavataurira. Pamusoro wake ndinotenda ndimakabereka mhuri, mhuri yenyu mati makataurira vamwe, makawirirana nadzo mhuri dzose kuti imi munokwanisa kutungamirira kuchengetedza hama yenyu mukuisa tombstone. Handiti vana musina kuvaudza, saka vana nhasi vauye munongodari kuti muwajekeseri kuti hungu anako ndini baba wenyu ndakaisa tombstone ari ndara baba wenyu. Handiti nhoroondo dzese dzimwe idzi vana venyu vari kutaura mudare tsvaka kuziva kuti munowirirana nazvo here kuti makaisa tombstone vana vasingazive. Dare ndakaisa tombstone handisina contact yevana ava, but ndaisa tombstone ndisina macontacts avo. Vana ava even kufa kwakaita baba wavo ndibvunzire vana zvo vakambodzoka kumusha here. 2003 tamugore retatu vakambodzoka kumusha here. Okay, ndanzwa kuti mati mune vakoma vari panapa. Ndevapi? Vachikudukudza vasati vapinda kumasha ndaida kubvunza mishana. Uyu atano mukoma wake kava uyu mati mutaudzane naye nokuti anotaura kuti ndinopfuura kwaari kuSouth Africa wacho. Ari kuSouth Africa? Ndiye iko ari kuSouth Africa. Atano mukoma kava ari kuSouth Africa. Hai, uyo ndotaura naye, ndakatotaura naye zvese. Makazombotaurira here kuti takisa? Ndakamutaurira. Uyafuramba? Aiyo, ndakamutaurira kandi timu ndikuise pafoni mumvudzi kuti sina kutaurirai. Zvaanenge akashaika nguva yakadii munhu akaiswa na 2003 2023 muna May. Okay. Pamusoro ndanzwa mukomana ari mataura kuti nhumbi hadzisati dzabhoiwa dzinova dzehama yenyu. Makatangakisa tombstone nhumbi hamusati magowa. Saka mhuri zvayauya mudare nenyaya iyi makakwanisa kusumudzira kisa tombstone musati magowa nhumbi. Tombstone yakaisa tombstone haisi paopen space pekuti munhu wese anoona tombstone yakamira yakadii. Yakaisa ndikaivhara, ndapiwa yambiro nekuchechi kuti zvatinoita tangai magova mbatya. Ini ndikati vana ava ndakavataurira, effect mukoma wake wari kutaura Trevor Ben, ndakanguri ndataura naye achingoti baba ndinouya, baba ndinouya. Mwanangu chiuya katironge nyaya yenyaradzo yababa. Ndinouya, haangauyi.
kochi uyu akatironga nyaya yenyaradzo haangauyi. Ndazomufonera haachapinduri foni. Ndichida kuti tironge nyaya yenyaradzo. Tisati panyaradzo pachiitwa nyaradzo ndopo chigora mbatya. Ndikati vana vemukomo wangu, vana vangu vakuti tiregere baba wavo achingori mudondo. Asika baba zvinoita uchiwana nimuzori chinotanga inhumbiro kugoma uzoenda kumudondo. Ndo zvatati chiita zvandakaita kuti taisa Tombstone ndikabva ndarivhara ndikati hatitange kuanvenisa Tombstone kana kurishambadzira kusvika taita sei tagova mbatya taita nyaradzo then tochizodzokera kuTombstone kunoita Tombstone unveiling. Baba munoziva kuti kuuya kwaita vana mudare vanokuremerwa mupfungwa. Vangaremerwe zvavo hongu, vana vangu vangaremerwe, asi ivo kunyanya uyu ndikazokuratidza imameseji nemaaudios anga achinditumira pano kuti achindishauda haanditoresa baba wake, anotonditi baba arati kana kuti baba munini indiri baba wake. Mwana uyu ndakamuchengeta uyu ndakamurera uyu asi nhasi zvakwana ipapo. Iwe mukomana unotenda here kuti ava ndibaba waka? Ndinotenda ndibaba. Ndibaba. Chiitiko chakaitika ichi chekuti baba vakagadzira munun'una wavo mukoma wavo ndiwo andoteedzera vachidzivisa dzimwe hama, hatisati tanzwa kune dzimwe hama. Kugadzira kwavaita baba vako tingati pane chakashata here pazviri? Pamusoro ipapa pakuisa dombo kuisira mukoma wavo, isu atiti vakatadza kuisa dombo ichiisira mukoma wavo. Zvinhu zvanga zvakanaka kuti vachenese pavete baba, asiwo sevana vayeSimoni taine shuviro yekuti tinyore zvatinodo nevana vedu kutiwo baba vedu vazororomoroka. Right, tombomira ipapo. Apo baba vari kutaura ivo vachiti mukoma wako waunova uinaye kuSouth Africa ikoko vakamuudza nhau iyi. Mukoma watiri kutaura uyu mwana wekwababa mukuru. Aiwa ipapo taura hapo. Mwana wekwababa mukuru. Iye mukoma iye ndakataura naye, ndine mameseji naye pafoni. Ndakamubvunza kuti unozviziva here izvozvo, akati hapana chaanoziva. Vangamufonera, ndine dzimwe hama vazukuru vana vehanzvadzi dzababa, mai vavo atete vasina kuudziwa kuti vari kunesa. Right, tiri ipapo. Iwe mubvunzo wedu wanga uchibvunza kuti pane chakashata here zvakaitwa nababa wako, iwe wakati hapana chakashata. Saka iwe pachiitiko ichi unoreva here kuti vakakasika here? Une nguva here wanga uchitiyo wanga wakagadzirira kuti zvichazoitika nguva yakati? Chiripo chokwadi chiripo ndechekudai, kubva pandakaita papurazi baba wangu tabva kuviga baba, musi watabva kuviga baba, baba wavo vakandipa peace order kuti havandidi papurazi. Saka kuti tinodzokera papurazi. Right, tomba tamira ipapo. Ndosaka dare rino ndofunga pachiverengwa nasekretari vanga vachitaura kuti hatiputse ukama hwevanhu. Iwe uchitaura nemuromo wako tichibvunza kuti mukoma wako akaudzwa uku, iwe wataura kuti ndiwo kwababa mukuru. Asi mwana wakwababa mukuru haasi mukoma wako here? Mukoma. Tiri kuedza apa kuti hatiputse ukama hwevanhu muno, asi kuti tinoumba ukama hwevanhu. Nhasi iwe uchiramba uchitaura, wazonyatsotaura manje kuti nababa mukuru ava nababa munini ava hatiwirirani, iwe ndiwo mhangari. Saka pa zvakutotiratidza kuti otherwise wozogadzira makuva izvo yakazotongova tokonyo. Asi chiitiko chekugadzira makuva haisi hationa kuti nokuti ndibaba kava. But sorry. Pamusoro ndandinoda kuti ndidzoke kuna baba. Ndambonzwa muchitaura nyimbo kuti pakushaya kwemukoma wenyu
vakakwanisa kuconsulta kana kuvhunza mwana kuti vakagadzira here polisi maimuvhunzirei. Aiwa chinoitika mudzimhuriko zvinezvi ngatiti mambo Matope vashaya vane vaningi navo vane vakoma vavo unobvunzana because muchaona discover mwane Nyaradzo mwane Fali mwane Dubs but munoitira kuti muzive kuti polisi yotosenzesa ndeyani ko right wati une Nyaradzo isu sida kuenda kuDarwin kuna vanhu vari kumhondoro vari kuBuruwayo yako ine bhazi here haina saka ane ine bhazi ndeupi kuti tikutwe nevanhu bhazi ritore nyika yose tobvumirana kuti aiwa tachisenza yaningi pamusoro kuitira kuti munge muchironga muri pachi pamwe chete. Saka apa nyaya iri kutaurwa navakomana ko ava kana vanga vakagadzira urawo dombo ravoda kuya kumisira baba wavo vachariita sei? Pamusoro nguva yanga yapinda 2023 kusvika nhasi igore retatu ini ndaachidzokera kumusha ndichigadzira guva rababa ndichigadzira guva ramai ndongoona guva remukoma wangu rinongori tutu rakambotanga richamboparadzwa nemombe ndikati alright nguva isati yakwana gore risati rakwana ndoona nguva yapinda ndikabva ndati ndikabva ndatenga fence ndikafenza graveyard kuti mombe dzisawana access yekupinda paguva paya. Ndanga tiri kuda kuti ndidzoke pakuti chinokosha kuvakira nerufu chii nenhumbi chii zvese zvinokosha ko asi sei imi makakasira kudamburira kuenda kustage yokupedzisira chinochiza kuti mastage ese anokosha? Hongu handina kudamburira that's why ndakadedza mhuri ndakavakirira ndikarikavha ndichiti ndochidedza mhuri indinobva kure kundabva kure tisvikoparadza nhumbi tingirike tiparadze nhumbi tiite Nyaradzo tiita kamwe chete tomba pamwe chetepo todedza vekuchechi voya kuita tumusonanfei nenyaya yedistance kwandinobva kana ngatiti iyeyu mwana anga aida kuuya uyu haangauyi kuzoti tizoparadza nhumbi ozouya tikuda kubvisa dauta Nyaradzo ozouya dauta Tombstone anenge afamba rungari. Pamusoro ivavo makaita zvakanaka makavakira guva romukoma wenyanditi nhumbi dzohama yenyu makadziparadza hatisati guva richakavharwa nanhasi rakavharwa. Alright. Sino chatoita kuti tinge tichigova nhumbi chingave chii pachivanhu chedu kuti taakugova nhumbi dzemufi chii tinozi tigoverei kuti dziparadzwe kuti mweya wake uzorore tenge takasunga nhumbi takasunga mweya womufi handiti namanje muchikausunga kubva 2023 makasunga mweya womufi. Vana ava zvandiri kutaurirai kuti mukoma wavo ava mutoita nhoroondo ari mukunzwa nyaya kunzi kugova nhumbi muchikadzisunga asi magona kuvaka makasunga mweya mavakabva mavhara futi chi guva racho saka mufunga uda kuzoita sei? ndo pandanga ndichiti sezvo takarivharira ndochidedza mhuri tiparadze mbatya because ndakuri ndakabvira muna 2023 ndichitoti gore iroro ndoratafanira kuita chinyaradzo nokuparadza mhuri but vana ava havana apa vamushedza vana vamushashedza kuti mweya Nyaradzo kati mweya waratidza dombo ramakaisa aiwa zvedombo ndezve last month zvedombo nditobvunza zvese kuti mamuda kuwashedzera Nyaradzo kana mamuda kuwashedzera waratidza dombo ramakavhara akaiti ndaachivadedzera zvekuti tiparadze nhumbu tiite Nyaradzo taita Nyaradzo tochidedza vekuchechi vopinda tochita tuzoranfei. Alright, pamusoro ibaba ndanzwa mwana achiti makamupropisoda uyo mamuti imimi hamutaudzane naye. Aiwa handikati handitaudzane naye handitombozivi handina kana kontakti naye baba vake tichibva kuviga baba vake ndakatoenda naye uyu nemudzimai wake ndikavasiya muHarare uye akazosara zvakutambuka arasika kubva pastation kubva pamba sekuti kwaasingazivi nobva ndafanenda nemudzimai wake kuHarare. Ko uyu wamakapapisoda uyu zvakaitika ndezvekuti mwana uyu anga akonzeresa kana iye mufi mukoma wangu ndinogona kuratidza meseji yakaita kuti uya undibvisirawo itai pamusha
handichamudi akonzeresa munharaunda mese ende munharaunda macho ndo vanhu varipo vangakutaurirei kuti chakaita kuti vati isusu titsvagirewo peace order kana mwana wemubvise pano ndechechii. Alright, changa muchawashedzera chii imakavapa peace order? Aiwaka, but baba, peace order hainene zvekuti tigadzirise izvo zvepamusha. Chinhu chatakaita kuti awane peace order inyaya yekuti anga akonzeresa munharaunda mese ende hapana kana surprise anga achimuda kuti ndimusiye pamusha. Masurprise acho aripo ngavakutaurirewo. Saka patoreva kuti imi baba makaita chiitiko ichi muine dzimwe hama tomboti vana ava hamuna kukwanisa kuvaudza asi mune vamwe ukameri vari muno vangakwanisawo kupupura kuti chii chakaitika. Ndagaweze tingataure zvedu zvatinotaura kana kutsvaga weukama nyaya iri pano padhuze apa. Imi vakomana baba wenyu vari kutaura kuti ndakazviita zvacho zvamuri kuramba muri kuti kudii? pamusoro edare chimwe chinhu chakutinetsa isusu sevana ndinomwe munin'ina wangu andanga ndichifanira ndinomwe munin'ina isu hatina kufara nazvo. Baba, vanhu vari kuti hatina kufara nezvamakaita. Hongu vangaregezvawo kufara asi ini ndakaitira mukoma wangu uyu akaitira munin'ina wake uyu handifungi kuti anganetsana neumwe munhu. Kana even tichidimbura kutaura kwacho ndokuti tipedze. Kana inini mukoma wangu mukuru vana vake ndindakaviga mukoma wangu nepolisi yangu vana vake vakauya vakaisa tombstone ndikatozongonzwa vana vaita vaita tombstone muabva kuSouth Africa taita tombstone baba takawinda kumushatikano kuita tombstone vanangu makaita chinhu chikuru chaizvo. Vatopindura vana zvamati baba hamuna kufara nazvo vati ndakaitira inini mukoma wangu. Titaurei kana kuti tibvunzanei kuti inonzi culture kana kuti chivanhu ndicho here kana kuti kwete? Chivanhu hongu ndochinzwisisa asi ndinzwewo dare kuti mwana uyu kuti ndimutsvage ndimuwane ndimutaurire kubvira kwaari 3 years vakanyarara vasina kana mbodzoka kumusha kwacho kana kungofona kuti baba toita sei neguva rababa kana kuti kuuya kubulawayo kwangu kana akapuwa peace order ndeyekudharweni noti yekubhuruwayo kwandinogara. Mukoma wake wanga achitaura aiuya kubhuruwayo akangoti kwakandambwa ndokaenda tsuro baba ndichauya kuchitaura kamwana kuti igadzire nyaya yenyaradzo ndichitotanga iri nyaradzo tichiparadza nembatya dzababa wenyu ndinouya haana kuuya mwana chiuyaka ndikatotupa nehanzvadzi yangu ikamufonera kuti night Trevor baba anoda kuti muchiparadzwa nhumbi dzababa nekuita nyaradzo hapana chakabuda. Imo munomu ndiri kumboedza kutarisa kuti ndione kuti angave mukuru kunotese pakuzvarwa anoziva chiwanhu ichochi atitsanangurire kuti chiwanhu chinoitwa sei kana munhu afa. Achatitaurirawo zvaanotitaurira nokuti chiwanhu chatinoziva achingamborasa vanhu kuti vana handina kumborasa. Aiwa timbomirai tikadaro ndiri kumushaya mukuru angatitaurire kuti chiwanhu chedu chinofambiswa sei. Ini ndinochiziva zvangu but hamuzozvidavira nokuti ini ndiri mudiki. Wakasimudza ruoko. Bhira ngari akasimudza. Musati vatatonza ndiani muri maponga uyu mwana watete vangu musukuru wangu Charles Makoni chimbomira kutaura
kuda mumwasine nevari papa tikubvunzwa chivanhu chisine neukama ndangada kumubatsira timbomirei kutaura munobatsirani baba wakasimudza ruoko pamusoro edare taurai kuti ndimani magaya makamira sei tivaziva taurai tinzwa nemaziro angu pachivanhu baba hongu ndibaba asi pari pamwe pavajamba protocol nokuti kana tichiita munhu kana dafa tofanira kuita nyaradzo noparadza nhumbi dombo ndiro rokupesira tiri vana adiki ati tikutidzidzo zvatiri kuona ndoshona tinoziva ipapo dai vazvinidipisa kuti pari pamwe patakanganisa shona ishona asi dai yainyorwa mubhuku taidzaa tichirivhaisa but shona nozvikana kuti isisu tikabvunza mubvunzo wokuti chinotanga chikurwara kwemunhu nekufa tinoti kudii kurwara ndokunotanga kunzi uko ndokunoiswa makuwa uko ndokunge kuno vanhu vari kuita sei wafa ende vari kugara ikoko kwanozonzi kana mafa munoenda kunovigirwa uko handiti baba mazvinzwa yadzoka mudare nyaya yenyu tichida kujekeserana pekuti chinotanga nechinopedzisira ndechipi ava vana ava tomboti nhaka idzodzo vana vacho vasipo havana kuuya apo muri kuda kuti mimi muchigadza nhaka idzodzo ndo chivanhu chedu chatinenge tichiita handiti maingoti kumhepo here ava ndo baba vatakupai ivo vana vacho vasipo zvaigona kuitaka zvinoda vana vacho varipo mudzimai wacho wemufi aripo madzitezvara aripo tese takakwana saka patoreva kuti pane kakugurira kapa kakaitika kakugurira karipo mirai baba musati maenda kakugurira karipo kari hobho kakatowanda asi vana ava kuti wazosacrifica kuti toda kumhangarira baba avo vanozvikonzero zvokuti tikada kudzika dzika zitereke vano zvavari kufunga zvamusiri kuziva imini ndoenda kuzvinzwa zvavari kufunga zvandisingazivi makusa ndongu ihama yangu asi mwana anoendesa baba kudare mwana anoendesa baba kudare ndemutakanutsira mamakagona era kuita sei zvamamakaita musiwe mungonzai vamuende kudare nyaya kuti mama aiwa kwete but ndiri kubvunzawo pachivana zvinoita here kuti mwana aende kunoripota baba kudare wambosangana navo here ukati uyanane navo mukatauya navo hamusati tasvika ikokomaraudzirasisa kwati atasvika tatakutosvika mbosiyai tasvika ikoko tatokusvika kare ndatokumbagara ikoko mataridza imimi kuti muri kutonga vana venyu hamuchinokuda kuti wandiri kuitira zvemukoma wangu mataura kare makati vana ava makamubhuloka kuranga muchitoda kutokutarani saka munotaura naye ndaimubhlokera zvaaitaura zvokuti ndikagona kuradza idare zvekundishauda kwaaita nemo hamungazviya ndikagona kuisirai audio yaanotaura panapa achinditi ada kusimagura pfuti kuuya nepfuti tazondikura naiwe shamwari iwe uri wechingani pakuzvarwa kuna baba wavo ndiri number 3 kuvakomana mukuru wacho ari kurwara tadai tauya naye number 2 wacho number 2 ndeuyu ndo number 3 umuri wangani masi tiri 5 kune musikana ari kumashure kwangu kozoita mumwe mugotwere kumba kwedu akatosungowo musumu taimutoroboku yapo saka ese ari 5 aida kupfura here apo mukashayika navana vamakauti kwete munhu wandakatanga kutaurira mukoma wavo mukuru ndichiti ngaawetirongi ndichitotaura nemuna 2023 hamusi kupindura ngati saka vese vari 5 aida kupfura here kwete ndeuyu chete ko vamwe vese takakonesa chii kuti mushayika navana vamunotaura naye
ndozvandati kamukoma wavo mukuru waati ari kurwara ndakamutaurira kwanoteera uyu zvanoita kutaura kuti bvira kufa kwaita baba vake handina kuzowana kondakti yake, haana kana mbodzoka kumusha kana kundifonera, ende ndakandomufonera nhamba yake ndandinayo yanga isingachapindi kundizive kuti ane nhamba yake ndiani. Hapana, because uyu anogara muHarare, kana ndonga achiri kugara muHarare handizivi. Okay. Pamusoro ibaba vana ava ndovenyu, kana ndati ndovenyu ndikurevera kuti kupesana kwenyu novana ava ndakupesana nehama dzese. Anogona kunge achiwirirana naPeter, imimi munowirirana naPeter futi, munofonera Peter. Hama dzako ngadziuye kumusha tiite mabasa aya, zvakafanana nomusi werufu. Haana kuuya here parufu rwababa uyu? Akauya. Akauya. Kana pabasa racho iroro ndimi akamuzivisa here kuti baba wafa kumusha? Iye aitogara kumusha. Aigara kumusha. Aigara kumusha noti pamusha pedu, achigara kumusha kwemuzukuru kusvika baba vafa. Akatozouya tatouya nechitunha chababa vake kubva musha. Baba maunganira rufu panzi chinotangwa kunangidzirwa parufu, kuigwa, tobva kuviga toya nhumbi, tobva nhumbi toenda aya madanha nokuwana kwakugadzira hama, kuivakira, kana kuti vamwe vanotanga kutamba vozovakira. Handitika muchibatana nevana, kana muri baba vanotungamirira mhuri, musawane kusarudza kuguma vana nezvigokora. Muri leader anolida vana neexample yakanaka pamusha. Mwana angakutukei baba, garai pasi nemasawira modzora mwana. Imi munogona kutadza kuwirirana naye shuwa, asi uyu haangatadze kuwirirana nomumwe ari panext wamunowirirana naye, wamunotuma kuti taurai nomwana wangu tiyanane. Kuzoona vana vokwira dari kuya mudarisa nhasi, vanenge vakabva kumashure uko vachiona kuti baba kuya mudare takuda kuti tienzaniswe. Ndanzwa vana vataura kuti imi hamuna kutadza kugadzira hama yenyu, mwana arereka kako. Asi tikazotarisa kuseri uko kunogona kunge kune mamwe mashoko anobata pamuri, ugobata kuvana, asi pakuya muyananisi anova nhasi changamire mauya kuno kudai. Chiregai kutaura kuti vana ava havandina kana contact. Mwana wenyu anofanira kuuya pasi potsoka dzenyu muwirirane. Mukaona pachiramba kubatana kwenyu nevana, kureva kuti bvunzisisai kana hanzvadzi dzenyu kumashure madzitete nemanext door kuti chii chikonzero chiri kuita kuti paite gepi rababa novana. Ini ndiri mwana kumusha kwangu, ndinofanira kurereka pamberi pomubereki. Mubereki ouya ukuvana, pano kumwe kutonga kwatiri kuita mukuvana. 18 years mutemo unoti mwana akuzvitonga asi haazvitonge pana baba. Saka imi baba fungisisai pavana venyu vamukutungamirira, venyu vomudumbu renyu vana mukoma wenyu. Batanidzai mhuri, mufambe zvakanaka nemhuri. Musha uite mutindimira, uite mukurumbira kuda kwenyu, kwete kurandafura vana. Muchesa imomo medu ndogarawo muchesa imomo. Nyaya zhinji ndedzokutandana mumapurasi, kuti ndiri mwana okwaamai guru, ndini ndinoda kutonga, okwaamai nini ngabvi. Mapanzwaka mweya iwoyo kana muri mwana wachimuti baba ihwani ana amai ndo vakauya vakasiyana, asi batanidzai mhuri sababa. Makagona kugadzira mukoma wenyu, chibatanidzai mhuri dzenyu muite chinhu hwani, kwete kutandana kuti iwewe uri kwaamai nini hauri medhunduri uku ndokwangu haugobore apa nokuti inini baba wangu ndo the best. Muri chinhu hwani papurasi hwani, asi chirwere chatinacho muchesa umu tiri kudzingana. Ndatoona zvangu kudii kwangu kuti nyaya iyoyi haimuziri matanga kuuya nayo muchesa ikafanana neiyi. Takambotonga umwe akawana maini mupurasi ari mwanasikana, umwe akarima, umwe ari kurima mupurasi mapotatoes, umwe ari kuenda nopasi ari kumaina, but vanga vakutanga kurwisana. Saka baba makagona kugadzira hama yenyu, asi batanai navanhu. Right. Mbumirai baba, ndine pandabata. Ndabata shoko 1 ramati imimi. Pandaona kuti hapana kunyazobatana apa, hapana kunyazowirirana, hapana sunga wirirana. Matanga imimi kufumura mukoma wenyu muchiti vana ana amai vakasiyana siyana.
picture iyoyo mirai picture iyoyo sababa inomborevei apa ndaida kuti mujeke kuti muzive no kuzivei asi ndaramba here vana vachita vasi vana kwete ko kuseri ikoko makusvika sei aiwa ka asi bottom line ndeyekuti ava vana vangu handina kuvadhinai ko handina kuvadhinai hamuna andika ko iri shoko rapinzira papi ko madi kuti vana vangu full stop ko ndamboramba here kuti vana vangu inga ndanyatsotaura kuti vana vangu asi vana vangu ava vane madzimai sei mapinda ipapo kuti pamwe mwana nepfungwa dzake mwashiwa nepfungwa dzake mwapfungwa dzepamai vake vachisanganisa pfungwa ndosaka manje zvakaita sei dzakadai ndosaka dzakaita sei imimi handifaniri kuvabvumira vana kuvati imimi uri kwamai nhingi uri kwani imimi sababa handika munofanira kubata vana kuwadai vese nometa kuti ana mai 4 kana kuti 3 handika imi kana muri baba hodhai vana venyu sevana venyu ende musambofa makati imimi ana mai vakasiyana saka kureva kuti pfungwa dzavo dzakasiyana mazvinzwa ndosaka dzikupesana nani nemi that's why these people are revolting against you vanga revolta havo but nyange vakarevolta ka hazvisolve problem yekuti ndini baba wavo kwese kwatiri kuenda uku tiri kupa mukana avo wokutaura nyaya iri panhu padhuze ipapa abacheda tiwiriranei kuti avo vanavo wakatsamwa nokuisirwa dombo paguva rababa wavo ivo vasi vakatsamwa hongu ndazvinzwa asi ini maisiro andakaita guva remukoma wangu vana ava zvandakutaura kuti uyu handina kana contact naye kuti ndimubate uyu ndakamubloka ndozvikonzero pamusoro ngatite dare rimwe chete ndofunga tingoramba tichingodzokora pachinhu chimwe chete imi baba vana tavabvunzisa pakutanga kuti chiitiko chakaitwa nababa wenyu chakaipa here vana vakataiwa hatina kuipa vakaita zvinhu zvakanaka asi tiri kurwadziwa isi kuti havana kutiudza handiti nhasi shoko rodzoka zvekwamuri totaura kuti nhai baba pachivanhu chedu maigona here kugadza nhaka vana vasipo makabvuma makati aiwa pachivanhu hazvisizvo handiti todzokazve vana avo nhasi mumwe munoti hanzi takavabhuroka hamuvazivi ngatiti nhasi vashaikavo imi muri kuzviti muri baba aiwa hatisi hamusi kupindura hamutore here vana vo muchivaviga asi munovaviga sei asi muri kuti makatomubhuroka hamumudi kana afa uyu mwana wangu ndo pamunozomuda aiwa ndati kunyange afa uyu mwana wangu indakamubhuroka anogona ndikonda kuti ndafa ana hanzvadzi yake anogara nayo asi hamumutore here muchimuiga yacho hanzvadzi yake ndinotaura nayo momutora momuiga mumusha handiti sani semwana wangu ipapo manje ndo patiri kuti isu vana havasi kuti vari against you asi kuti maitiro amuri kuita kuvana bedzi havasi kuramba asi maitiro amuri kuita kuvana sababa handiyo ava vari kutokuburitsira zvimwe zvinhu zvanga musingazivi vari kutaura kuti uyu anogara nehanzvadzi yake ikoko manzwa hanzvadzi yaitadza here kutaurirwa kuti ataurire uyu kuti kuno ndo zvatakuita kumusha achimuudza uyu wozoramba ari ndiye kuti kana zvichiitwa nababa mukuru handisi kuda kee vasiye vaiti hanzvadzi yake anogara kuSouth Africa vagare mumba imwe chete zvekuyo anogara apa muri kupoka chii vanogara vese vanogara vese kuSouth Africa ayo ndati vanogara vese kuSouth Africa noti mumba imwe chete pamusoro
regai ndichidai so baba vana vati zvamakaita kuakirira mucommunity sipo zviri kutibatawo imimiwo mabvuma mukati ashua ndakaita izvo ndakaita mukoma wangu imi chipindurai vana ava chete kuti ndakakanganisa kukuakirai mukoma wangu imi musipo ndonzvadzva ndikudii pamusoro idare ndofunga ndambotaura tichitanga kutsanangura kuti mukoma wangu ndinda achimuitira zvese vazviguma vana vazviguma asi ivo vana vacho vanozviziva here kuti ndizosvika pachinhano chokuitira mukoma wangu dombo vane chii chavakamboitira baba wavo kuti muri baba wavo vazviziva kuti muri baba wavo pane mabhanga ataona amakaita pakufa kwemukoma wenyu akanyanyisa anditika pachivanhu chedu chatoziva ndechekuti chokutanga taviga munhu tonoita nyaradzo togova nhumbi anditika tozoenda zvedu kunoisa dombo ino anditi saka apa tikungokumbirwa ndochekuti pane zvamakaita izvi chitaurira vana venyu ava kuti aiwa vana ndakaita musipo izvi zvinhu izvi vanhu venyu vazive vanangu ndakaisa dombo rababa venyu mamusipo ende handisi kukwanisa kukubatai handina contact neremi mataura makatizvo hanzvadzi yavava muri kutaura nayo andibvunza makaregere kuti hanzvadzi yake pamusoro ndavakomana kuti ndakunesa dombo pagwara baba vavo hanzvadzi yari kutaura ndakamutaurira kutiudza vakomana ndakamutaurira kuti akugadzira dombo rababa ende ndaanchida futi kuti tiita sei veduwe taida kuti tiparadze nhumbi dzababa pamusoro imi vakomana sekutaura kwekuita baba manzwisero kuti baba vati ndakaita izvo nenhau yokuti ndaida kugadzira mukoma wangu asi tinoromba kuti ndakagadzira izvozvo imi musingazvizivi isisu kuti tizozvisvitsa kuna chifi weukama wacho wanzi ndowabhururowu ava ndiani vana tete simukai matika ndiani takuda kuti vaviri kana vatatu vataure tichipetera nyaya dzedu kuchikoro maimhanya sei pamusoro yemambo matope nezvakaitika inini uyu muzukuru wangu muzukuru wangu akakanganisa kutaura chokwadi apa akagara nevana vake anofanira kubudira vana vake pachena kuti izvi vana vangu sori ndakakutadzirai zimbu chete zvokwanda zvese izvi hativake musha hapana kwatinoenda kumbira regero mwana muduku hazvina chaunobva muzukuru kumbira vana vako regero toenda mberi neupenyu hwedu tisati taita izvozvo regai tiwataurire kuti mukati mezvinhu zvamakaita muno zvimwe zvinoratidza chimena imo ndisingazivi kuti chimina munoreva chii kufutira dombowangaimodzisunga mambotaura mukati nhumbi dzichikasunga nai makakwanisa kutora decision muri mega mukati muda kuvakira vari mukoma wenyu nai ko nhumbi dzemukoma wenyu madii kungotora makasunungura apa chaitengwa chii dombo makatenga nhumbi dzaa dzakatengwa kani maitoraga zvisina kutengwa zvimochengeta dombo mombosiya mai makagona kutenga dombo muchiunza chi ndosaka ndakati nini mukoma wavo ndakamuinvita kakawanda uyatite nyaradzo tigoparadza nhumbi
ndichauya baba chinodzi chimina handitika izvozvi makasunga nyika yese mvura kunzwa kusunga kwamakaita nhumbi dzemufi makatosunga nyika yese nyika yamatopa yaisunayiwa nemvura nokuda kwenyu nokuti kana tichiti munhu afa mvura iri kuda kunaya uku tinotora hembe tichikanda pamusoro pemba kuitira kuti mvura isaite sanaya area yacho iyo saka izvo makatisungira mvura iyi amagona kuya nedombo tenga dombo kuzoti mutangi masunungura baba rachakafukwa dombo racho rakutanga manovhara kuti dombo racho maisa pamarivhara makavhara nei kukavha pamusoro rakakavhwa neplastic aiwa rakakavhwa neplastic tichimirira kuti kana waita tombstone unveiling pachikatorika unoisa jira mucheka muchena pamusoro ichete taurai tikuramba tingotenderera vantu vemuchete chibvunza mibvuzo muchete saka inini satete ndoda kubvunza vana vangu ava vakamhangarira baba vavo kuti vakaisa tombstone vasina kuvaudza ini zvangu ndanichizviziva vasina kuvaudza vana ndo vane chigununu saka vana zvavakataurira dare iye zvino baba vavo vabvuma kuti ndakakukanganisirayi saka vana ngavachitaura kuda kuti tozviita sei baba zvavabvuma vana vari kuti chiiwo apaimatorasikaaafana nge mune pfungwa yakanaka asi muraza mudaura mandiomesera chi vana ndevenyu asi mataurira amuita kura mamuchiomesera vana venyu akaikaikisinzwa mwari pasai akakundikana chief ndiwa kutaura nyaya dzinodini vamwe tinodzitorera pamusoro nekuti zvinenge zvichibva kumashure uku munenge musingazvizivi uyu mukomana uyu akapiwa peace order nepamusaka pekuti hamba kuti agare baba vake chaivo vakatadza kugarisana nawo baba vake chaivo kutaura nawo yekuvakirwa kuwana baba vake pamusoro ikapetari pisoda ichiri kushanda here pakafa baba vake pisoda ichiri kushanda pakafa baba vake kuti pisoda ichiri kushanda here iri pakafa baba vake kuti pisoda ichikwanisa kumusunga pamusoro wedare inzwana neitite dare rimwe chete amai nyaya yamataura ka saiti kwenyu muriona sei yakanaka asi kudivire vana mukuvaremedza sei ndadaro vana ndo venyu batanidzai mhuri musakamure vana vari kuzvirenedza vega pamusoro ini ndoona sekuti zvataura sekuru wemhuri tikadzoka ikokuya tinogona kuti tichingopendera nyaya iyi yekuti sekuru ataiwa baba sezvo wakuti kuvana vavo zvandakaita izvi ndakakanganisa ndofunga apa zvakuda kuti tichingodzoka kuvana ivavo kuti shoko iro ranga muchitimi baba wakakukanganisirai wabvuma munoti toenda mberi ngesekuru vadzokore vanyatsonzi sekuru dzokorodza ndikukumbirisa muzvikuru kuti ugere papa pane vana vako ukatadza kuyanana nawo tiri muno mudare kumba hakuna chinonobuda funa papanzi hatina kuya kuzopasa mishai vanhu vaya kuzobatanidzwa ndambozama kudza kuti wakati sori kumwana wako hauna kana chaunobva muzukuru mwana wangu sori apa ndakutadzira muchobva ipapa tatenda tisi takabatana tikumwa madrinzi zvekumwa shure zvezve hazvina basa muzukuru ndikukumbira muzukuru
iwo mapisi order amunopa mwana wako kusvika pautorera mapisi order mwana wako mwana wemukoma wako kana muchimutorera pisi order pamba imwe picture haina mbona kapi kunotorera mapisi order ndoko kwakatotanga nyaya iyi nyaya yedombo haina kana basa nyaya dziri kumashure saka ndiri kukumbira muzukuru hatiti dare redu rite rivharo ingoti kuvana sori ndakatadza tomba tapedza nyaya dziri muzukuru saka wanda tinotaurira kumba tatenda sekuru chiitaiwa muchemwa kuwana wenyu ndivava avana chavanzwa ndinakupa kuwana pamusoro tine shona yedu yemuchivanhu yanzi mukuru habhisi kubhashe mudare ava vana kuna baba ndiri kukumbira kuvana dai baba tazvinzwa muchivanhu dare richinzwa chifi vedu vachinzwa vamiririri vamauya navo vachinzwa asi vaning'ina mamisha mutirereke kuvabereki vabereki vanorerekawo kumwana nokuti mwana kana akura mumusha atova ndiye baba ana baba hatisi kubvumawo kukurura mabhachi yacho iwayo kuvana kana takura mwana ako kupa mazano vakomana itai chivanhu kuna baba tazvinzwa baba ndirai chirai tazvinzwa baba manzwa kuti chii mambo zviri romwe zvorondivabvunze kuti manzwa kuti chii vana wotaura atanzwa zvakati baba pintura yako iyo pintura zvawanzwa kuna baba tazvinzwa kuti atadza musina kutuudza anyepa zvatauri mawirirana pano pamuyananisi sandizvo here ndauya kuzoyanana pano kana tikaramba tobvungana ka kureva kuti nevana ava tichibva pano hatichionani but pano tiri kuya tiyanani tiri kuya pano tiyanani saka tabvunza kuti mazvinzwa ndizvo here zvotaura nevana ndakateerera ndiri kuzinzwa zvavari kutaura oshandivaimhindurira andazvinzwa vana vangu muita sei murikuwirira hama mungati ndakateerera chaito zvinongopera kuti ndandazvinzwa but hapana mhinduro aiwa mhinduro iripo ndazvinzwa chawakaita vakamhanya kuisa zvimwe mashure nyaya zvitumba tine nyaya yacho zvitumba vada kuzotengera baba sutu afa vaipfeka madzoto vozoda kuvachenesa vakuenda kumakuva kuti techigadzira chii ndozvangoitika ipapa kuti mada kutsvaga kuti pakararapo pakanaka asi zvinhu zviri muchi makaturika mba zvaa zviri mugwara gwara renyasi redu isi tine pedu patinoziva kuti kana paapa ndepedu imi mune kwenyu kwamukumirira asi kwenyu kwamukumirira kune mhosva manje bozi makagadzira musati magadzira zvinonge zvigadzirwa papo pekutanga zvitumba makasunga asi kwane dombo kako
chitibvunzirayo vana vacho. Aiwa. Izvozvi tingatogona kutoti ava ngavachisimuka matiti mukuyananisa ndati chitibvunzirayo vana vacho tozviita riini kuita kuparadza mbatya nekuita nyaradzo. Asi vari pano ngatichitaurirana nai vanangu tochiita nyaradzo riini. Vakuru kumhanya ndiko kugona nditika dai mamanzwa kuti changamiro anditika nofunga takuudzai kudhara kuti nyaya mwinayo yenyika anditi yamambo matope yokusunga zvitumba kubva 2023 kusvika pazvino. Saka mambo matope ari kutaura makupikisa kuti ndibvunzire vana. Aiwa handinambo vana ndo vakasunga here zvitumba dzakasungwa nevasuku. Zviri mushamani basa ravo rokusunga kwazukuru handi ndomavatuma musati kuti takushamisika tonzwa kuti matovaka uko musati masunungura pato pambatya mukazosunungura mukawana musina chinhu dzaora asi uku magadzira madesa dombo adombo noora ariore ko zvino zvamagadzira uku maita sei makasunga munovaita sei makasunga uku magadzira kwanaka kana tonzi nhasi hakuna chichada kuitwa kwebhozi kwatoachi purasiki ramakaisa rinongoora makatodaiwa matoisa futi purasiki matovha. Aiwa plastic tairivharira ndiya izvo. Kwane makuva mangani ukokeo kwamakaisa purasiki ndopigora makaona kaiswa dombo reiswa purasiki rovharwa makarona uko. Aiwa ndinawo vekuchechi vekuchikatolika ndani makarona kuna mazina basa nechechi chechi haitwenge pamba penyu asi kuti mimi musha weni makati chechi ndenge ndiyo ngaigone kukutongai apa ndaivharira asi sitawo kutongai nekuda kunzvimbo yedu ndaivharira mambo kuti asa zvaofficial takumirira tapara makaudzani pamusoro yamatope makaudzani pamakanoisa dombo makambotowaipena chete zviperi maisa dombo mavhara makasunga zvitumba mane zvinhu zvingani handi mugara bhurawayo munoda kuti mvura yachereka sanaya kunoka kuna basa bozine ndiri kuzi bhurawayo regai vatsve makorekore mai makorekore ane musha waeni kuno ndokumusha kwangu ndomusha kwenyu kwamukusunga zvitumba tudzeika ndokumusha kwangu ndovamusunga zvitumba here handingati ndokwatisunga zvitumba mambo novamuita sei ndangoti nini zvembatya dzakasungwa izvo munogadzira mabhadhari kozi ndinazonoti hamusi kunyatsozvifunga nemuchonange zvakareruka munonange zvakareruka muchiti aiwa zvirumba medu hapana anozviona kwete handidaro handina kudaro apa munoda munoda madichi chamaita apa magona isa dombo asi zvitumba makasunga saka munoda muna kudaro ndepapi pekuti matenda amanyira kuisa dombo handina kuteerera ndane gwara racho itai mbozi gwara ndoratiri kuda zati gwara richazoita mabhadhari kuti muziva kuti zvinototedzwa kazhinji vanhu vachipedza uiga mangwana chamoto vanotogowa nombo marerutsira chi marerutsira muri asi mungati regai gari yakaremerwa kwete bhozi ndimi baba kwete kwapapo patakaviga mukoma wangu kwakutoene vakoma vangu vakuru futi vasiri vekuno kudharweni aiyo munozovaudza kuti yeye kunzvimbo iya zvitodiwe ingaitori mhosva munobhadhara mombe 2 yekusunga zvinhu izvo zvamakaita 2 years makasunga zvitumba mba zvitumba zvongozi munhu achivigwana asi mangwana vanhu vanogova makumira kuzoita nyaradzo zvitumba magova kudara muda kuzviita sei munozozipfeka futi pazinoita 3 years dzakasungirwa manzi makadzisungirira dzinozopfekeka ende munenge makasunga mweya kana mamusingamude makadiwo mugara mamunenzereke aenda nezvinhu zvake akaenda nezvinhu zvake aiwa
mukoma wangu ndaimuda chaizvo. Aiwa. So aikana pakurwara kwake kwese ndinde. Aiwa. Mukabhadhara noti muzoti zvinhu zvazvichengeta. Tasiri mvura unaya nokuti memuchiti aiwa nezvekumba kwenyu zviri munzvimbo yani yenyu nekuti hamusiri munyika menyu ngamushayi mvura vakauya nyika iripo yavo iri vakauya nyika iripo yedu saka tisakuziva kuti zvamukuita hatisatozvidezvo zviitire ikoko kuti munyika medu ndiri mwana munyika menyu siitai zvotaurwa Twix mombe dzakafanana dzakapamba. Ende paTwix eti ndizvati zvitumba zvakaita se? Zvagoi. Tenge yakaembedza mai mukudzisema chi? Ndokudzisema chi ndiri ndaimutengera mbatya dzacho kuti. Akatochipfeka chake hapo. Kudzisema chi? Saka chikuita kuti munenge. Ndokudzisema chi mbatya dzomukomo ndaimutengera mbatya dzacho. Kusvika 2 November ngezvapo zvinofamba zvinofamba prazi animemti muri mumaprazi Unoenga muri kobe. Wewe kuna ngora kutaka. Mutongo wenyu mambo wandiremera. Tisamirira yacho. Saka wanga wakurerukira endo kuti kudi. Ogara zvitumba zvirumu. Kwete, kwete. Ndongora kuti mutongo wenyu wandiremera. Apa imitigation yandukupo. Ndobvunza. Ndati wakakurerukira endo kuti kudi. Zviri kuva kwavari vakuudza mutongo wangu ini ndimi kuti wakuremerai saka wakakurerukira ino ndokuti kudii bvunza rakanamba bvunza ndamubvunza iwoyo kutokwira murai musingagona kubvunza ndakubvunzike bvunzike tori mhanza matima ndakubvunzike bvunzike mubvunzo uyu asi mabvunzo wasa kuti mapindura ari kubvunza mutongo une hasha akuvaita hasha manyaya yenyu yapera changamira mukuwanza kuti ritori lake kusangana nemubvunzo upi but mukuda kuramba muchitenderera saka zvapera changamire wekuti dzinongoenda dzakadaro aiwa kamambo asirandipindura akuvhunza indini handiti mapindura matodzisira mubvunzo kuna chief futi kana kuti mambo vakatiwo imwe chete ndingatenda cherumbiro vakati kana kuti imwe chete tangai masaina tozokudza izvo mambo muri kundisungirira wagara uri musungwa muri kundisungirira mambo muri kundisungirira munoswerera zvinhu zvakupera makuru tine basa rakawanda saka ingotiitira kuti tifambire nguva makutanga maita tozokudza kuti moita mati mukusaina ndomukureri takadza tokuwirirana vozokaona munhu Mukaramba kusaina manje. atangotodziradzapedza takushandisa uteka asi kana munhu asaina tokuza kuti aya ari kunzwisisa Oh yes.
Sapa wana chamba ndikuyari akoza asata dzita chingori for the wana chamba tsara ndinayi mama ndipango yakadi 2 weeks so 2 November 2024 apa mombe kuno dzinoitwa sei until it's moving from place to place dzakufamba parizvino kana mukatobva nadzo guruwa handa asingasi ndangoguma chinzi mobazi dziri kufamba anoenda vafanye zvinongoitwa muzati munhu chero akasauya but wamudza chete zvinazvii kungomudza kudai tine nyaya kuuya kana kurega but mamuita se amunza mashoko anga tawa yekunzi vakaisa tisingazvizivi asi mukoma undanda vauya vanhu dai mukoma wacho anga ari maigona kumuita se but ava vasi kutoziva because ndibaba wavavo sanyakakosha kana muchita chinhu sabada saiudza vana vese auya neatadza kuuya but hamuchapihwa mhosva yekunzi makaita musina kubuva mambozi maudza muri yani bozi vana venyu ndokama upere nokugeza kana mukatodii matonzi nhasi masvika mageza muchita kuti vasisiri hazvive zvakapera chakakosha kuudza mhuri yenyu zvamuda kuita pamusha penyu bozi ndimbaba asi urongwa unoitwa apa huitwe muri mega musina vana musina vazukuru musina chii bozi pamusha mai mukazongoti aya mukoma wangu ndisachada kukuona ipana ai musha wacho unakidzai kana musha usina pwere unongori musha musha vana ka ndo vana vani unzi kune musha wamuchemwa ndomhuri yake ndomhuri yenyu aizati aiwa chamauda kuita chero mutori kure kana kunzi kuna vari kutoita vari kumba asi mugona kutobva vese vasi kuti amwana kumba kune programu yakati agona kuuya atadzawo kuuya anenge atadza but anenge aita se azviziva asi munhu anenge ari mudzekuonengi weprogramu ndimi because ndimaridzi chi emusha tosazokusitsai nevana because vana vanga vane mafungiro uye baba vanozoenda ikoko vasina kutoita chii chichachimboita kaumbori nei vanga vachigadzira chii unopaona asi musemhuri yenyu mona wamaudza anouya achida kuuya kana asingadi kuuya mozvati aiwa vese ndakavaita se zvavaudza imi vana kana makazoona baba wenyu uchikunda kuenda ndiri kuuya muzara ndazvinzwa but ndakabatikana baba gona kuita zvona kwaida kuita pa pamusha atikunzwanana vamaenda magara muchena papo